6.5 Creator Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creator Studios. DJ Holi makadiko DJ Holi nevateereri venyu vose ndinoti makadii. Nyaya yenyika yedu ndoiri kungoteremera chero tiri mumasango DJ Holi, but handioni zvendinofungidzira kana kuona ungava muvono wevanhu vakawanda here, especially kumaparliamentarians anofanira kuvhotera KB3. Hatirambi vachaivhotera, but chokwadi chiripo ndechekuti semaonero angu kana ikadarikai ikanyatsokuhwiniwa KB3 tine maparliamentarians 1, tozoita madzishe edu awa vari kupuwa zvinhu vachibhenefita stereki, naivo maparliamentarians vachibhenefita stereki. Kubhenefita hatirambi vari kubhenefita, but ishort happy life ichazopa futi chinhamo kumafamilies, naivo vachasongana nayo nhamo yacho, because chevari kuda kunzi vagadzira apa kuti KB3 ibudirire, utongo hwemurume uyu kwehwakamunanga chaiko kuva mambo weZimbabwe, king. Ende wanzi asvika ipapo manje ndopanoperera sarungano. Madzishe wavo kuti tinoti tinaishe chifu wedu ane zvose zvichapera izvi. Une vanhu vakawandisa hama dzake munhu uya. Madzishe achatanga kudzingwa bushe uhwohwo, kutoregwa bushe. Izvezvo ndozvo haizvezvo zvinotoitika. Akangosvika panguva yake munhu uyu chaiye yekuti wazosunga chisero chaicho kuti wava iye manje. Madzishe muchavona kuwisiwa kwaanoitwa kuzi uyu haasishe, kutoisa wake anoda hama yake chaiko. Ndovachatanga kupa madzishe eZimbabwe yose iya. Maparliamentarians umu vachadzingwa sembwa kuchisiwa vakwe vanoda. Kuarmy uku kuchafiwa futi achisa vakwe vanoda vachibata nzvimbo. Izvezvo ndobona sekundo zvichaitika. Handizivi hangu pamwe ndiri kuresva kuona, but murume akabudirira uyu disaster. Chinogwadza ndechekuti mari yaanoba ndiyo anoshandisa kutenga loyalty futi muvanhu. Ndochiri kutoitika ichecho. Munotoregwa mari yodzoka yemaresources edu, yodzoka yotitenga futi kuti tiuraye vamwe vanhu. Ende zvinhu zvazviri simple, mari dzanoshandisa kubhadhara vanhu vari kunze kwenyika vanotivhima nekuno kwetiri. Dai aita industrialization, dai ari patopu zvimwe. Zimbabwe haisi nyika inotariswa paurombo, idoko isingaiti iyo yakafuma zvimwe isingaiti. Asi dai kwa kuchinzi mutungamiri unoshanda, mari dzanobhadhara vanhu ivava mapati ake iwawa manhengenikira, maaffiliates ako for ED, mamafia for ED, hazvingoitwi izvogwa, vanhu havangojoini pasina mari. Pane mari inobuda maybe kuma more than even 2 million US per month inenge ichibhadhara vanhu ivava vari kumanyisa zvinhu zvakwe nekuhlidzira vanhu, vamwe vari munyika, vamwe vari kunze. Imari inobuda. Dai paiva kwamaindastiri pachidini, dai nyika yose isina kuzara migwagwa, dai zvose pasi 5 years dai akaita zvinhu zvakakurisa. Ipapo wakasangana nemadiamond negoridhe, kundotenga, kundotsvage mari, uya futi wakupa vanhu achiita sokuti rudo, hagusi rudoko. Ishort happy life, no granarization apa. Ngobigwa chete. Unongopuwa 50,000 US or 100,000, but within your family mungaidya here for 10 years 100,000. Family dzichikura. Ivo apa vachibata mabillions. Vanhu maparliamentarians namachief awo aifanira kungwara, aite muono uri mberi. Uchief hahuchagwi napresident, but kana ava king unoshara chief anenge achida, and hapana chaunokwanisa kuita, because ndiking hati waukodzere, uyu munhu ndo unokodzera. Wakutotoregwa uchifi hwacho, wakusoma hama dzake.
dzoga dzoga ndachava machief edu. Kana ikangobudirira cape 3 akazobudirira kuenda pabuking hwaanoda uhu, muchavona muchazoirangarira vhidhiyo iyei, audio iyei, kuti zvinhu zviya zvava kuitika manje. Ndatenda DJ One.